Ndinokutambirai muchirongwa chedu cheupenyu hwedu umo tinotarisa zvatinosangana nazvo muupenyu. Anokuunzirai chirongwa ichi ndini Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC. Nhasi tine hurukuro nemumwe wevane hurema vaJohn Madhuveko avo vasingaoni vachigara muguta reGweru. VaMadhuveko avo vane makore makumi mana nemasere ekuberekwa vanozivikanwa zvikuru muguta reGweru kuburikidza nekuuridza gatare kwavanoita uye vachitsigirwa mukuimba kwavo kwavanenge vachiita uku nemwanasikana wavo ane makore mashanu Koliwe. Tinogamuchirai nemufaro pastudio 7 vaMadhuveko. Tinofara kana tichifarawo. VaMadhuveko, vanhu vakawanda vanoda kuziva kuti munorarama sei neurema hwamuinawo. Ndinongorarama negita rangu, ndine vana vangu vanoita 7. Vana vangu pa7 vese vanoridza, asi nokuda kwokuti anenge aridza kana angoti kura akuenda kuchikoro anenge asachati kuti ndiridze nanoti. Saka ndinengopota nchingotrena vadiki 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 vachinda. Saizvezvi ndinika musikana kachwa munoona ikoko kanonzaikaka ndiwo kasati kaenda kuchikoro, asi gore rinouya kanofanira kuenda kuchikoro. Makazvarwa musingaoni here kana kuti makazobatwawo nedenda rakakutorerai maziso? Hai, ndakazvarwa ndichiona, ndakatanga kusavona 1994. Ko mai Madhuveko munhu anoona here? Hamai Madhuveko havaoni zvavo, hamuna asingadioni. Ndingati vakazvarwa vakadaro. Vakadondawo kapotawo kuchikoro kuvakadzidzawo ikoko kapotako. Mataura imi kuti munorarama nekuridza mhanzi muguta reGweru. Zvinokubatsirai zvakadii? Zvinokuwanisaiwo here cheuviri chokuti mungakwanisa kuchengeta nacho mhuri? Cheuviri hapana, asi kungowararama uchikwana chokudya chikafu chokuti unodya chetewo, nokuti varipo vanopavo asi zvokuti kwaiwa. Asi ndechinzi kwai kuda zvinhu zvandingaita maziso handizivise, sezvino zvinhu zvandinongoti hafanika ive zvikoro zvavharwa, ndiko pandinombotenderera nevana. Mai Madhuveko vanenge vachimiramirawo nekufaiti, saka ndo zvatongoraramawo nazvo izvozvo. Rubatsiro rupi rwamuri kuwaniswawo kubva kuhurumende vaMadhuveko? Panai zvino hatingadi kunyetwa zvedu apa, hakuna. Hai, hakuita, hakuna, hatisati taona zvakadaro. Ko masangano anobatsirawo ari kukubatsiraiwo zvakadii vaMadhuveko? Hai, mashoma kunze kwevamwewo kudaro arongofanika kumwe kwatatichimbowanawo zvimasendi zvekubatsira kunonzi kwamaki murungu anga achimbopota tichimbowanawo mari pamwedzi. Vafota zvimwe zvaakudoderera mari yacho yezvino takuwana ma20 pamwedzi. Zvii zvamunoshuwirawo kumhuri yenyu? Shuwiro yedu ndeyekuti tachifunga kuti dei Mwari abatsirawo kuti chero dei pawanikwa anoramba achibetsera pakudzidzisa. Nyange ndichiridza ndee ndisingadi kuti kenguva yakawanda ndivadistrebhi nyaya dzechikoro. Saka ndichiti izvo zvikasikana kamunoona ikako, gore rinouya kanofanirwa kuti kaendewo kuchikoro. Ndotangazvene kamwe katuku. Tichitarisa iye musikana watiri kutaura uyu anoridza ngoma kana madrums zvinodakadza, makasununguka here kuti munge muchitsananguroo neupenyu hwake? Anonzi Koliwe Madhuveko, ana makore 5. Hakuda kusvitsa 6 yacho inosvitsa gore rinouya. Saka ndivane chikoro. Saka shuwiro yangu ndeyekuti dei paanoendawo kuchikoro pasava nezvimwe zvinomunetsa, awanewo mari yekuti aende kuchikoro kana kuvana anotibetsera kuti vese vaende kuchikoro, kunyanya vana vangu vadzidzirewo. Imi mune sanganowo here ramuri nhengo kana kuti ramunoshanda naro? Hai, handina. Chii chinokumisai kuti musapinda mumasangano aya? Masangano takambapinda acho, takaona kuti zvatinoapinda kwacho hakuna zvatine chiita pamwe tiyesu vacho vakarota tichingobhadharisana mari. Takamboita imwe yaimbozi Zimbabwe tikambojoina, asi hatina kwatakamboinda nazvo. Iyo vamwe vanenge vari mberi kwedu vakati vanenge vachizvitungamira vamwe vevacho, ndo vatinga tichiona zvedu vanoti vanani. Saka tichiona kutoti kana kuchizviitira rwega zvodumbu vanani, hakuchizviridzira zvako magitari, nokuti ndikapiwa dhora rangu ndinopiwa ndiri ndoga. Tinongwa kuti kune mari dzinouya dzenyu dzamunofanira kupiwa, asi hatidzioni mumaoko edu. Haiwa vaMadhuveko, tinotenda zvikuru nekuwana nguva yekutaura nesu paStudio 7. Onekai zvenyu vateereri. Tinotenda vateereri, musare zvakanaka. Manga makateerera kuna vaJohn Madhuveko muchirongwa chenyu chinotarisa zviri kuitika muupenyu hwedu. Chirongwa ichi munochipiwa neni Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC. Ndichiti ngatisanganei zvakare svondo rinouya. Ndokusiyai maoko aBlessing Zulu.